Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya nonhau tozuva ranyasi zuva rochi25 mwedzi uno waKubvumbi apo tiri kutanda ipapa tichiona mumwe ari kupinda musarudzo dziri kuuya kudoka kumangwanaku. Brian Tiki ari kuti inini ndaisenzesa usu hwachamisa pamapepa angu asi ndeidaba kuti ndivhiringane nevanhu kwai ndagodaba kurasisa vanhu kana kuti kudii kutoti ipapa vanhu vari mudhuze naChamisa wangu wachema naye kuti iwe kogoita zvokudando uisirei Chamisa pamapepa ako apa iwo wachitomunangidzira kutoti munhu wozanu akapiwa mari nevanhu wozanu. Regai tigoona kuti zvinoperera kupi. Vanhu vatonetseka kuti kohoko ari kutambisira hache nguva yache nokutoti zviri pachena kuti ari kundojiwa nokuti vanhu vari kuenda bakovhota. Chamisa ati areketa ba izvozvo kuti vanhu vaende kovhota vachivhotera vanhu vakupinda muparamende kudandi. Chiwenga toita kusiya vanhu vese izvezvi vachiita kuwengana chaiko naye nokutoti kureketa kwache kwanyadzisa fani. Agotoreketa kutoti kwai mabhondi akasiyiwa naSmith ndo atanga tiri kusenzesa. Mabuja tati tazviona baizvo ipapa unosaya kuti anga ari kuda kumboreketa kuti kudii nokutoti zvese anga ari kureketa ipapo paribe chizvino chaazotoita kuwedzera pachitoreketa kutoti kwai tichaita kuti vanhu vese vari kuita zvokutengesa goridhe nokutengesa mari zvepamutemo hwaite kusungiwa. Tazotopedzisira takuti peno heno anga achida kureketa kuti waMugabe ndo wakatorera mabhondi akasiyiwayo. Heno tatozvisaya kuti zviri kumboda kuedza kuti kudii nokutoti mabhondi akaisiwa nguva waMugabe achiripo. Heno kuti ndo zvaangaida kureketa chere iye Guvheyayu. Hopo iro ching'ono izvezvi atotanda pokare kukunidzira kuti kautsi kari kutosvora vanhu munyaya dzokuvhota kaenderere mberi. Ipapa toreketa kutoti kwai izvezvi ndikutonyepiwa nevanhu vanomirira dzimwe nyika vari munyika medu muno vari kutoreketa kutoti kwai ZANU ichatohwina pokare mugore ra2028. Dai chiri chokwadi munoti yairamba ichiita paitira yairi kuita iwaya tiri kutozviziva kuti paribe asi nyaya yaapo manje yakutopusha kutoti vanhu vaore mwoyo pokare vareke kuenda kovhota panguva inoda kuti vanhu vavhote. Unobva wataona kuti idi zvakaita kunyangariwa asi ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Wozinasu agoreketayo kutoti izvezvi wakutotanda kuverenga mazuva kuti aite mashoma nokuti wanozuro wagopa hurumende mazuva manomwe kuti inadzirise nyaya dzochokuita nokukwidziwa kwakaita mari dzofundo yepamusoro muzvikoro zvofundo yepamusoro pakaita kunyangariwa chaiko. Regai tione ipapa kuti zvinosvika kupi nokuti vari kutoimbisa kuti nyika yacho ichatoita kutadza kuita zvino. Regai tigoona apa nyasi uno zvatoita kuhwadza ipapa nokutoti vanhu vakasungiwa vachinzi kwai muri kutengesa mari yokunze zvisiri pamutemo waye. Wese wandoita kupfigirwa izvezvi paribe kana chibodzi chiri kutekaira waribe kupuwa bhero kwai ari kuferefeta nyaya yacho agoreketa kuti ndiri kumboita zvosarudzo. Kutoshinga kureketa zvakadaro. Idi kodzero dzevanhu muZimbabwe idi zvakaita kunyangara izvi tikuvimba kuti vachakasika kubuda. Nyaya iyoyo vanhu vari kutsvaka mari yomapurisa ari kuenda kotsvaka vanhu vokusunga yaita kukonzeresa. Mazuva apfuura iwaya kwakutoita mapurisa anga ari kundokuba vanhu vaari kuboya munzvimbo dzakadai sana 4th Street pokare neiko pako pakabhana paye kuti kwai monzi muri kuchinja mari kundoonekwa makamira kwakutonzi muri kuchinja mari kwakutozvindikitiwa paye. Unobva wazvisaya kuti kohoko naye wakomana kohoko naye kudando kohoko dai kudando. Ndikundoemba kuti zvinokasika kukuwa izvozvi nokutoti paribe chizvino zvikaramba zvakadando. Bhangi ronyika ragoreketa iro kutoti kwai kubva mangwana
nguva dzogumi dzemakuseni kusvikirawo musomuvhuro chaiwo wanoseenzesa mari yokuwanda yoRTGS painenge iri kuseenza varume. Kwai tiri kuchinja zvinhu, tiri kuchinja maitiro. Unobva waita kuona idi kuti apa panochanja chopfene chete chirida kuitika ipapa, nekutoti zvakamboitika kupi izvozvo kuti vanhu nguva yesei vanosvika pakunzewo paribe kana chibodzi, paribe kana varume. Munhu wese nyika yese kugara yakaita kupfikira mari mumabhangi, paribe ari kuseenzesa, pakaita kunyangara chaiko. Kuvhuriwa zviri pamutemo kwozoita ITF kwai kwakuenderera mberi zuva romusomugowera, musi wairi kupedzisira chaiwo wakomana, kwai paribe zvareketiwa kuti chii chakonzeresa, asi Ruto ndiye achiri kuuyapo kare. Ndofunga anga atodawo zviramwa iniko kunyika kwache kwakaita mvura yakawanditsa iri kuita mafashamu nekugwarasha vanhu iye. Saka rekai tigoona kuti vachazvikona chere izvozvo. Peno zvinokona kuramba, nekuti anosimuka sei kunyika kwacheko kana kuri kuita zvakuri kuita zvinhu. Kuno wabi yedu paMarawi papa vanosvika 17 wakabatiwa nehurumende wari munyika vachinzi wari kuenda kunyika yeSouth Africa, asi wangu waribe mapepa okuenda nawo kunyika yeSouth Africa, mapasipoti. Kuno wakabva wapfigirwa ipapa wakapuwa mari yechoupenzi yokubhadhara $50 pamunhu mubodzi. Ili zvakaoma wakomana. Dai wakuru hurumende yedu wandozviziva, wandoita kuti vanhu vavo vabenhuke kunyika kwavo kuita zvavari kuita izvozvo, zvokundotanda pamhosva wasunga waisa kumatare. Zvisvinoba. Herald nyasi yagoburika iri kureketa kutoti kwai Starlink yakaisa mapepa okutoti itande ibvumiwe kupuwa rezinesi kureketa kuno. Tichagomirira zvedu kuona kuti zvinenge zvimbopera sei, nekutoti idi zvikatoita kudandoka ikabvumiwa zvinoita kunakidza. Munotanda kuona kutoti naikoneti vanotanda kuchinja kumhanya chaiko ndokune kwakutoitika kutekaira pavanenge vakuita kumhanya masaisai avo, kuramba iko inoita kwese uku kune kwapera, nekutoti Starlink ikandouya kudare munoringa vanhu vakawanda mondobhadhara henyu mari yenyu muchiziva kuti paribe kana chimwe chiripo chinonetsa ipapo, kundodare wapinda. Tikaiti zvione kuti zvinoperera papi izvo. Mukombe woEPL uya uripo nyasi Peter Ndlovu haakona aita tuzvinu, anga aripo ndiye achiona nokumema nokuita kuti mukombe uyu uite kuonekiwa nevazhinji. Kuramba tichizvitenda izvozvo, dai zvaramba zvichienderera mberi. Mitambo yebhora yatambiwa nyasi makepekepe. Cape United yafara iJerry ZANU-PF yaja Green Fuel wakomana weNzimbe 3-0. Wajiwa chaiko, idi kujiwa chaiko. Apa Chegutu Pirates wajiwa wabirihwa noDynamos wakabirihwa kuita kabodzi kwa0, asi mutambo wacho wabva wamisiwa nokuti vanhu Chegutu waramba kubirihwa wakati tiri kuzvidaba. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Arenero Movers yaita 0, Manika Diamonds ikaita kabodzi. Makorokoto wakomana ongoda. Tochiringadziri kuitika pasi rese kureketa kuno Thabo Mbeki yagoreketa kutoti ndiri kuenda hangu kuratidzira nokuonekera kuti vanhu vavhotere ANC, asi zvandakareketa ndizvo zvichiripo. Ndiri kuziva kuti vari kufanira kuti waite tumwe tunhu kuchinja nokunadzirisa zvinhu zviri kunetsa mubato maomo. Tikati zvisvino mareketa zvisvino watenzi. Tione zviri kuitika ipapa kuti zvakamira sei. Kunyika yoNamibia wawadziwa fani wakuru hurumende ikweyo, kwai kuneyo warendo wakaenda komira panzvimbo inouya vanhu vazhinji, kwakatanura havo mbasha dzavo, kwakutorana mapikicha. Imi vanhu vanoita kuda kuti usikinya tukono, ndozvinoita kuti mvura ireke kugunha izvozvi. Rekai tione kuti zvinoperera papi, asi wawadziwa fani. KuTanzania kwaitapo kare mafashamu akaitika kuKenya
ipapa atogara shawanhu 155 155 pachirungu. Pokare kwaita kutsvedza kwemadhaka kuya kwakawanditsa, mudslide pachirungu. Tikundorati wakomana mweya wapfadai yazorora murugare, toimba kuti wari kusaikawo wese wanokona kuboeka nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Apa kwai kuNigeria kuno wanhu 100 watiza mujere wakomana. Kwai mvura yagonaya ikarikitana kusvikira yapaza rimwe jeri. Wanhu wanotoita 100 chaiyo kwakutanda kutorowa pasi kutiza kutsoka ndibereke. Varume idi zvakaita kuoma. Tikundoimba kuti wanobatiwa kani vanhuwo nokutoti paribe chizvino apa, paribe chizvino. Kuburkina Faso masoja agonziwo akauraya vanhu vanoita 220 chaiwo, kusaya kuziva kuti wangu waita sei kana kuti chii chakakonzeresa. Tigoona kuti zvinofefetiwa zvikabatiwa chere kana kuti zvinoguma zvakadando, tinenge tichindokunyepai. Kambani BHP kureketa kuno yasimudza mhepo kukambani Anglo American. Yagotoreketa kutoti tino mabhirioni 30 anosere 38 billion US dollars pachirungu. Kwaipapa tikuda kuti titenge kambani yese pataita yedu pokare. Rekai tizvione kuti zvinobvumiwa chere izvozvo, nekutoti panenge pakanyangara. Kana wakazvikona izvozvo moziva kuti paita manyongori. Wamwe wanokona kudzingiwa mabasa chaizvo, chimbi chaizvo zvikaita kudando. Apawo kuAmerica TikTok yagoreketa kutoti tiri kuenda kumatare odzimhosva kurwisana nomutemo wakaisiwa nehurumende makuno unorambidza kambani TikTok kuti ienderere mberi nokusenza muAmerica. Apa ichisenzesewa nevanhu vanosvika 100 chairo, kureketa kuti mubodzi pa3 wekuAmerica anokona kusenzesa dandemutande TikTok. Ndizvo vari kushaka izvozvo. Rekai tizvione kuti zvinoperera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai pazvinenge zvichiitika. Tiri ipapo mabuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.